mane pachkoro, baba mane papiro, baba mane pachkoro, baba mane papiro. Nega birwa uteng, hey, nega chema. Dead mane fanangu. Kurise up. Ye madi mdala jirafu ndepa, madi. Koka isi kwa karuada asaka boera. Easy king. Nafaguru wangu high grade pasera pa. Sanga karu ama low skanking papa. Hehe. Maeodazi. Mwe safe yere maeodazi. More than safe young men. Kututange omo. Wadiyo soko. Ma statement ya maeodazi mawani. Rufa kupende uwena kubi. Rufa wangu pa gosto pasera hapa. Kumonoro wangu mandodo. Ava ndaku mosiko yangu pasayani. Mwana zorora, kuna laksa zangu. Reka ndiwe pasi maeodazi, reka ndiende. Bo, tingatara fast ya wamin. Tukubata. Twedza. Mandevu. Unokitera kuti mfano anenge ari kutsotsonya timu rako padhena. Timu rangu padheni? Aha. Ndepi ya mukusasa ichiremba jirafu. Iyo ka timu yako yepadhena. Yone madhoni nayo ye. Anenge ari kuita something pano. Wifi yangu. Ndoya urusase leo. Iye mfano. Arudya msemplate andudya inini. Andisumuchenesa mfane. Ndikamona last week. Pokati pepe kuda Joburg pepe. Achibuda nepa window pako fast kuma 4 AM. Aye. Indivere ya kunduze. Woro muda yenyongo testa yenye mvura ziri mumasomangu. Kudzizobuda dzakawanda sei. Iwe. Ndikukudza life wangu. Ndikatanga rini kurwa nebrush wangu. Sabo. Ndiye mfano wache. Ainetse baba, ainetse. Anditi anoda kudya big time. Muma plates yedu mdara. Don't worry. Spade kanyaya kakwa. Ndichangomisa speed trip chere muplate yanenge achidya. Siya kadaro. Saka ini zvandakuita kamdara jirafu. Reka nditsikire padheni baba. Ndonoronga ka trip kekuenda paBotswana. Saka ita izvozvo fast timubate mfano. Kandoya kahelp kwangu ndiripo ndokubatsira. Ndokubata mangwana molas chache. Yele mdududu. If mandevu usazonorowa mukadzi kapadhena, please. Aiwa usatye, handite zvozvenyu, usatye. Baba Mande. Baba mane pachkoro, baba mane papiro, baba mane pachkoro, baba mane papiro. Nega birwa uteng, hey, nega chema, mawe, hey, nega birwa uteng, hey, nega uwa, wosi, hey, nega birwa uteng, hey, nega chema, mawe, hey, nega birwa uteng, hey, nega uwa, wosi, hey, nega birwa uteng, hey, nega chema, mawe, hey, nega birwa uteng, hey, nega uwa, wosi. Kumaswera siko nei mama. Taswera useye pana. Kwa hapana mboya chinsagonasi. Zuwa rese. Kana hapana muna mboya zusiwo kana mari. Hapana zvanga. Manje. Paitaka ka emergency kuBotswana. Madriver yese akabirwa mari nematsotsi lezure. Inge mawani. Kubaba mandikuwasendera mari yacho. Musende mimi. Kuwasendera ndo yanga iri nyama. But makadzi acho ese manje akatotorwa nevakomana manje. Saka kuda kutoendwa mangwani entai. Saka kutosvika proposition ndoitori shotire ipapo che. Ndowapa mari dzavo nedzefuel woita zvavari kuita. Saka ndauda tobuda izvo, ndautobuda. Wezi dzingarambe dzakamira ipapo, vanogona kudzokorobirwa futi, votobirwa nemota dzacho. Okay, titi, mufamba po. Reka ndibaye. Mwa. Then we're gonna hello. Hey, we are about where I ain't.
Swika patien. Okay. Atse kupotsana zwezwi. Abaya ka. Abaya. Giraffe, wadi up. Ndabuda kapa Jeni nchiti ndumbu usika pa Botswana kuneka emergency. Sakaboka. Obvious vatopana na update kuti upo. Saka nasi towabata, towapedzera. Hapana pressure. Sasa toita mota ndatosiya kuseru. Kuti vanhu vasaionewa. Saka tozobaya pa Jeni pangu netsoka zvedu. Shiri dzinosongofa nasi. Ndonyama iyoyo. Pano vanopfura nepanapa everyday achibva kuchibhaba chake unogera vanhu kusero. Saka botsa katomirira kakanaka. Satongowandira kanakwa topata kubaya. Tamutera. 24/7/365 fucking hard. I'm that dealer. I got the game on my shoulders. Nechimanya vachishamba hanze zvatanga kurema. Akuti vanodya plate andodya. Kana ka step kacho ave. Arikutoda bamina, arikutoda. Ndikuudzwa mudhara, arikufarisa. Kuti nasaigochera pautsi. Anonoti mudzime yangu yandirasa. Yandipa zvironda kuti nhunzi dzindidye. Andidara ngatipinde andi. I'm a winner, I'm a star, I'm a teacher. I'm a lecturer, intelligent, wish to kunge mambo solo. I'm a healer. Using drugs in my mouth. When I spin no sunungura, funga na mojo jaka sungu. I'm the nigga. I can venga fake pastors. I'm the nigga. Urumunzo ereka Giraffe. Kosa usina kana kutosemera. Kuti tabadina po tonge pakewo. Kutoda chashezo. Antona kilo nedini wangu. Tone sikala chashezo. Kutonge chamana kutomauje. Kuborere tatakamira tatutanga mudara. Kutsata tonoka. Sorry daddy. Kwa bijira ipi na Giraffe pamatima. Anofamba nemadrigi apostora. Baba. Apa indatamba BTS apa. Saka tamirira mari oye, tamirira mari yedu. Ndo wangosara pa ticket rangu. Vanopedza wangu. Famba mapostori, famba mapostanga. Tsokodzera vanhu Giraffe tombosara mukati mwo. Anoita nekuruhonga. Ichimekupesera tombotora maro. Daddy, sorry. Go. Homa. Unaruze ero takabheja mari zemapamba panapa. Sezvanga zvida kuitwa navafana vari muno. But zazoramba putsai vanhu zvenyu vazirambe mapostori uraya vanhu. Vakomana. Ona kamudhara shiri dzakutiza idzo shiri dzatiza kamudhara. Mudhara. Sere nadzo dzibhururuke dziri 2 dziya. Ngatizvokuona bhora mudhara. Sere nawo vanhu. Vatobaya hapachatodzokeke pano baba. Mudhara mandiremera. Ndaifuati vachavsvika chiputsa munhu kamudhara muno. Kurova? Wai mudhara. Kuchikurova ne? Iswere zvangu ndasungwa ndanuzangu freedom baba. Teta kusangwa makotsi. Atichaita zvezvokuona bhora zvekubhecha. Nenyaya yekuda kweshiri 2. Siedzi bhururuke dziende. Okay mudhara, but mandiremera. But angada kutachwa wani mfano. Baba mande pachkoro, baba mande papiro, baba mande pachkoro, baba mande papiro. Nigga, birwa, utseng, hey, nigga, chima, mawe, hey, nigga, birwa, utseng, hey, nigga.